mutungamiri main opposition advocate also Chamisa zvamoza kuti aiwa current situation irimo munyika yeZimbabwe watoona kuti allies ake kana vakomana vari loyal kwaari aiwa they are facing aiwa arrest vamwe vachikepshiwa zvatiri kuona kuti aiwa the situation muopposition space especially valoya kuna Nelson Chamisa vari pama1 vari panguva yakaoma zvara nhasi anouya achiisa munyengetero anotaura mashoko ari deep atoona kuti aiwa Nelson Chamisa ashungurudzika mwoyo make ashiva kuti oita sei panapa asanamira mashoko anomuda nyora panapa ndoti subscribe like turn on the bell icon timina bhendo pake anoyanyora mashoko anyogwa achinzi a prayer for the imprisoned and mistreated anodzika muzasi onya achiti remember the prisoners is if chained with them those who are mistreated since your souls are in the body also. Hebrews 13:3 blessed Sabbath, God is in it. Tukona mashoko ari panapa achitaura atora mashoko kuti aiwa tofana kuremember vamwe vedu vari imprisoned vamwe vari kutritiwa zvisina kunaka vari kuataura mashoko achiti aiwa ngativaremembe as if takasungwa tiri pamwe chete navo panapa ari kuuya achikwanisa kuinenza unity achiti aiwa sevanhu veopposition sevanhu venyika yeZimbabwe let's have unity, let's unite nevamwe vedu vamwe vedu vari muusungwa, let's unite nevamwe vedu vari panguva yakaoma ataura achiudza mashoko ekuti aiwa yes we all know kuti difficult times anosangana tosangana nawo anouya muupenyu hwedu but we must trust the process. Let us remain loyal to the process. Tiza kuti aiwa the dawn is coming. Mashoko anotagwa panapa Nelson Chamisa mbotse mafunguro enyu munoti kudi chiona aiwa his main aid Amos Chibaya umoziva uya achinzi aiwa akakipchwa nevakomana panguva inoi aiwa avasisiri naye tudze mafunguro enyu pinda comment section medu subscribe like turn on the bell icon.